Welcome to Zim Celebrity TV. We are back again with the latest gossip nyadzi kupisa kutendera pa social media. Talent Chiwenga achinyomba Prophet Makandiwa achidedzera kuti perish with your money wakaromba. Inini ndinoshanda na Mwari ne spirit ya Mwari kwete iwewe ya Satan. Terera ya munzwi zvakaoma. The gift of God is not tradable with money. Oh, yes. To God, money is perishable. The gifts of God are eternal. Imineni takangofanana tiri vanhu. Chakangosiyana ndechekuti mune mweya wa Antichrist, ini ndine mweya wa Mwari. Handimbotya kutaura zita renyu. Imi muri kutaura nezvangu. Perish with thee. May you perish with your money, Makandiwa. Yes. Because thou hast thought that the gift of God may be purchased with money. Hey. Verse number 21. Thou hast neither part nor lot in this matter, for thy heart is not right in the sight of God. This is why we are proclaiming these messages. Yes. Makandiwa's heart is not right in the sight of God. Yes. He thinks the gift of God can be purchased with money. Yes. Give us back verse 20. May your money perish with you Yes. because you have thought in your mind that some gift of God can be purchased with money. Your heart is not right in the sight of God. Baba Makandiwa mkoma shingi, moyo wenyu hauna kumira zvakanaka pamberi paMwari. Yes. Nekuti mupfungwa dzenyu munofunga kuti zvipo zvaMwari zvinotengwa nemari. Izvozvo ndo zviri kurambwa nemagwaro. Peter akaofwa mara akati kwete, chipo chaMwari hachitengwe nemari. Oh, yes. Chakatengwa kare neropa repamuchinjikwa. Ndokusaka Jesu akati kuna Isaya, vaudze kuti uyai musina mari, uyai pasina mutengo, ndikupai chinogutsa mweya yenyu, ndichakupinzai musungano inogara nekusingapere, sungano yerugare. Muri kuparidza kuti zvipo zvaMwari zvinotengwa nemari. Pararai imiwo Makandiwa nemari yenyu. May your money perish with you, Makandiwa. May your money perish with you, Magaya, because you think the gift of God can be purchased with money. Do you think Makandiwa was going to do what Peter did in Acts 8? He rejected money and he said, no, Yes. it will never happen. The gift of God is not tradable with money. Oh, yes. To God, money is perishable. The gifts of God are eternal.